pamusoro ichangamere nyaya yangu yakamira yakadai so ndina hanzvadzi yangu iri apa hanzvadzi yangu yakasiya mitiswa nemukomana ari apa mugore ra2017 ndobva atiza akaenda ndobva azodzoka akanyengetedza nemudzimai wake wakatakurana nzvimbo yanga yava 6 months preparation ndi ndakatenga kana wakazowedzerawo wakawedzerawo zvishoma zvawakawedzera ndobva vaenda kunogara vakagara isikangoti vanogarisana ichi zvakanaka zvakaitika kumashure zvakaitika hazvina problem ndobva vasvika pakutobereka mwana wechitumbu saka inini ndaitaurawo navo mufoni zvekuti vainetsana kana kuti vanga vasinganetsana havana kumbobvira vakandudza pakutaura kwandaita navo umwe musi ndobva vatonditi Tsano sisi venyu vari kuechi vari kuuya ikoko kumba ndikati right zvakanaka aitoona vauya bozi maane time muchingoti vanouya vorega kuuya vanouya musi wakati vorega kuuya ndichitosikaona pa nditi atiyaona vauya matanzwa nekunyeperwa nemi ndobva vauya kumba ini ndakazonzwa sisi wangu wakutaura kuti kwandakabva uko takambonetsana but izvi zvimukwasho wenyu akusenda mameseji kuti ndisadzoke ikoko ndigarire tuchi kuno ndikati right saka nyaya yacho ndeye zvikanzi ivo vari kuti hanzi inini ndine munhu wandaifungidzirwa kuti wandaifambidzana naye asi vakatsvaga umboo vakaushaya saka vakunditi hanzi ndigare ikoko kusvika inini ndabvuma kutaura kuti ndaidanana nemunhu iyeye kana ndisina kubvuma ndisadzoke ndikati right garai sisi ndobva vagara manga muri muna vakauya musi wa 3 March kubva musi wa 3 March kusvika muna June ava vanga vakubasa vachitoshanda kuti vana vawane kurarama saka kubva musi wa 3 March kusvika muna June mukwasha wangu akatumira $30 ne5 kg yerice ne2 liters yemafuta ne2 kg yesafe ndozvinhu zvakakwanisa kutumira mwana wake umwe wachiona ndakumuendesa kuchikoro ndini wandakatengera preparation pakutanga vakusenda mameseji kuti uyai mutore hanzi tikuuya nezvinhu zvenyu tozosangana mutauni tikupirei zvinhu zvenyu muende nazvo kumba vachifonera ava ndobva vandiudza kuti ndozvavari kutaura ndikati alright ndichavafonera saka ndakabva ndavafonera ndikati Tsano musanetseke henyu nekuswera kuti muchatumira zvinhu bhozi hanzi vanga vataura kuti kana imimi maramba kuti tisangane mutauni ndichafonera maipepe dzese inhoroondo dzawakupa asi chitaura chinangwa chaumhangarira chauri kuda chauri kuti zviitwa sei nyaya yandanyanyomhangarira kuuya kunoku ndeyekuti ndaida kuti ndibvunzewo mukwasha wangu pamberi pedare kuti muchiri mese here nehanzvadzi yangu ndizive nekuti kurambana kwenyu kwepafoni inini handikwanisi kuzvibvuma kuti makarambana mubvunza riboni kwiri ibasa rawe ibasa rani iroro anofanira kuti abvunze zvokuti tichiri tese here ndodini ndiani anofanira kunge achibvunza kutaura muri kumhangarira imi murate anofanirwa kunge achibvunza izvozvo ndiani kweiye mukadzi wemunhu makagarire chii naye changamire nyaya yakanetsa ndeyekuti mameseji avaisenda inzwa kaivesha matoda kufubatsira ka ukanditerera woterera mameseji panapa tazvikanda pasi mauya mese makakwana tiri kutaura nyaya yekuti iwewe ndisisi wako ari kuuya chikuudza zvinhu zvipanga zvichiitika kumurume handiti but nguva kana yakwana kachete yekuti munhu kana anga auya kachishanya kumba kwakweyo yakwana yekuti adzokereka anongoudzwa nzi aiwaka isu hatingataure zvekuti wakauya kuno uchivhakacha kana kuti wauya uchiitei tora togara newe tichiiti zvakati chidzokera kumba kwakweyo hembe dzake dziripo vanga vakasiya kumba kwavo saka kana mbasha dzake akasiya iye zvino ari kupi vari kuno kumba mbasha dziruko zvozodii inini ndaiti terera kuno baba mamba ari kubvunza zvakanaka
nguva yokushanya kwomukadzi womuridzanidzi yakwana waifa uchidzokera kwei wakazvita here izvozvo handina kuzviita sekuti ndakabvunza ava kuti zvakamira sei ndobva vatonyatsokundiudza kuti inini ava vasadzoke kuno inini ndikati alright saka toita sei zvikanzi ndichakwira mota ndichauya ikoko tozotaura nyaya yachona nanhasi havasati vauya pamusoro idai nyaya yangu yakamira yadai so ndakapa mudzimai wangu mari achiti auda norumura mwana kwaijapa kubva kumakondo ndokumusha kwedu kwatinogara ndamupa mari mukadzi wangu akwira kuno kumota ndava ndasangana nemunin'ina wemunhu waaidana naye mukadzi wangu ndobva nditi asi warambira mukadzi wako nyaya yabhule here waari kudanana naye atori murume wemunhu iyeye ndandati asi aidanane handina chandaitoziva baba zvazvanzi vanotodanana umbonitori nawo zvototi kana kanzi adzoka inchaita kuti nditore foni nhamba dzavo ndokuratidza pavanenge vari saka inini maine hacha ndava ndatotanga kutokandira mameseji ndatomuti kuno kushamwari hakuna nzvimbo yako wotouya kana natisisi wako kana nani utaure nyaya yako kuti nabhule maita sei maidanana ke saka ndazogara uyu ndakatomuudza shuwa dhei iroro hapana ata 3 days ndandaudza kuti mukadzi wangu ati wekubasa kunotora ndobva ndazotanga kufonerana natsano akazotanga kuti mukwasha kundidheerera kewe wakundidheerera pafoni saka inini handina kunge ndichikwanisa kunge ndichitaura natsano pamusoro pezvakaitika nokuti ndanda kutya kuti ndonzi ndikudheerera atezvara vangu ndandangonyararo ndakati ndaona kusadzoka kwomukadzi wangu ndava ndatoti saka nyaya iyi yaitaurwa nevanhu inini handina kumubata redhende bva ndava ndatongoziva kuti saka kubva kuenda kwatoita kubasa saka ichokwadi bhozana utodzoka iwe wakatevera handina kutevera noti ndanzati akubasa mukadzi wangu unofanira kutevera kwatezvara ndavinga mudzimai wangu pandakamupa nguva yacho yakwana saka ndatevera kwamai makaenda kubasa wakaenda kubasa here yes onyaronga mangutaura kuti kudii maenda kubasa makaenda zvine kuwirirana nemurume wenyu hapa pasina kuwira baba muri kuzviona panotanga kupendera nyaya dzacho ndimukadzi wenyu imimi oenda kumusha kwenyu mungonzwa kuti akubasa zvetinyari kwemakuwakuwa ndeti kwemakuwakuwa uyo ari topupura kuti angoti anga ndisina kumboonazvo but ari kuti zvakangondipinzwa muchi muhasha but uyu bva atora achiri munyaya imomo asati agadzirisa nyaya dzake atonemwe danho raatotora kudhara ari mumba menyu tobvunza ini munobaona sei ipapo panenge pakati ome zvishoma asi nyaya yakaita kuti ava ndivasunungure kuti endai kubasa ndakatombovarambidza pavaiti zvirikutaurwa nemupasha wenyu vezvika izvi inini zvirinani ndiende chibasa ndikati chimbomirai vachauya ndobva pandaizama kutaura navo pafoni pavari kuti ndakazovati munotidheerera handina kuti mupasha munotidheerera ndakati nyaya dzakafanana neidzi kana maine tsana maifanira kunge makaudza kana sisi wemunhu kunana tete kunana sekuru dai makaudza ana sekuru izvezvi takusvika pakubvunza kuti ko ava vane tsana chii motaura kuti hanzi pafoni kuti hanzi vaimutore zvinhu zvenyu kana muchidzoka kuno kumudzokere zvinhu zvenyu zvinoita sekuti makuti chikomana mukadzi wako uri kumudere ndambobveza murava ndomuda murume wako uri kumudere muonera toita sedare tinoona kuti kana iriyo yamange mamhangara baba maikurumidza kuimhangara asi zvamakufanirwa kutora ndezvekuti tosimudza mukadzi kumwana wenyu masimudza mwana wenyu imimi itai kuti mwana wenyu abve adzokere uku uyu ndiye anomutumidzira mari mafambiro avo zvese zvavanoita
imimosa pressure iyoyo yekuti uyu adzokere kumurume wake. Kana azonodzingwa arambwa, iyo ndo yamakukwanisa kuchimhan'ara iyoyo. But apane zvimamhan'ara mafunga ekuti ari kuda kurambwa. Ivo vaviri vari kudanana. Tinoitonga nhasi unoyu tichitonga sevanhu vakarambana. Mangwana toona vanhu vaiva pamwe chetepo. Hatina zvatiri kuita maumbu. Asi imi midavanga muri kumhan'ara pamwe zvepfuma zvenyu masiya zvevaviri ava zvekunetsana kwavo. Mamhan'ara sematsanangure enyu amanga muri kuita, ndafunga kuti ari kutopinza kupfuma, ari kutopinza pakuchengetwa kwevana. But ndazoona matena mapinda kunyaya dzamusingafanirwa kupinda imimi, mapinda kunyaya dzakudu. Linda Piri. Vatezvara nemhosva yekuchengeta mukadzi womunhu muchimubvumira kuti aende kubasa. Imaifira kumudzorera ikoko anodzoka nomurume wake kuti hanchamudi. Sadombo wenyu ndaifanira kuti kana uyakati meseji kuti endana unondinzwira nyaya uko saatezvara. Zvemafoni hazvisenze chinhu. Woneko zvino wati mukadzi unaende kunotoni. Uye zvino kana achiti hanchamude kana kuti vanodanana iwe usapinde mukati mazvo. Iye zvoro uchiti mwana wangu aramba akapiwa gupuro risingazvizivi. Dei mambo achipinda nezvesimba. Imi batezva ndima kurambarisa vanhu ava. Vari tu. Wakabvumira kuende kubo. Watienda kamborama ndikazobvuma. Ndaende kunotoni kubasa. Simba iroro hauna mukadzi unoridza. Chero akakusa $10. Mukadzi womunhu. Ukubata. Iwe shamwari wemukwashayo, mudzimai unomuda. Saka tora kamudzimai wako muende kumba. Kwete kufunga kuti ndikazoti mukadzi handimude mudare. Ndikati mukadzi handimude. Wakanga wakaroora here mukadzosha? Mune vana vangani? Wakaroora here? Mari sina ndino. Aiwa, pane inonzi zvinhu. Kana wakabvisa zvinoizvo zvaunotaura kuti asitora vharwina. Chiroora zvemudzimai wako kana une vana naye uchida mudzimai wako, nokuti muno hamutaurwe nyaya dzekungoti handoda kuti zvidii. Dare paunenge wataura ndozvarinobatirira zvaunenge uchitaura. Saka kana tikabatirira pane zvaunenge uchitaura ukazonovhaoleta zvaunenge uchitaura, mamutsana nedare. Andoona. Ndopanobva hondo dzedare ndevanhu vanenge vari apa pedare. Saka kana wati wemudzimai wako uri kumuda, vatezvara muri kuzvinzwa. Makanga makamupa here list mukwasha? Ya, list ravo takavapa vanhu. Taida kuti dai mauya naro nhasi. Tamboriona kuti rakaitwei. Zvatakaita manje pane zvishoma zvavanga vakatora nandazvisangu mufoni. Ndangoritora uno. Zvavakanga vadii? Ndabvisa. Ngatizvionei. Tinoda kuti mukwasha kana aunzwa kudarira vatezvara vagadzikike pasi. Vachiziva kuti ataenda kudara. Nomuti chigiro chi? Pakanzi tsvagirai kuno. Tsvagirai kuno $20. Kunzi chiruvura. Chiruvura muromo. Yakabviswa $10. Haana kuroora uyu mukomana. Handiti. Saka pari zvino achibuda mudare muno munoda kuti atsvage mombe yekuunza kwavatezvara kana kuti $300. Unozvinzwa mukwasha? Daira une upenyu ka. Hatidi zvokutamba nevana vevanhu. Kana mukadzi waona kuti haumude, ngaarambwe mukadzi kana usingamude. Pane kutambisa nguva yake uinaye. Ndopamunozosvikisana muna taisireva ipapo. Handiti. Kana mati muri kudanana, endai munogarisana zvakanaka.
ngatiudze kuti mombe inouya rini $300 kwavatezvaro inouya muno mudare yobhadharwa kuna vatezvaro ngoenda palisti ravo ine $300 iyoyo toona kuti inoenda papi palisti ravo. ainyora listi rinje hatizezvitanya imini rakareruka aivadani muri marudzi zvemandau mandao vanobvisisana masungiro anonzi mbudzi kapu jira dhishi mwedzi miviri yakawandisa stereki totarisa nguva yakagara munhu nemwana womunhu aiwa masungiro kuti dare kana ndichitaura mudare kamumboita zvedare ngavatipe mombe nhasi ndiani 17 ndaitarise kuti musi wa17 mwedzi unotevera unenge uri musi wechingari inenge iri mandi saka musi wa21 tikabuda mudare nhasi 31 tinoenda mudare musi wa nhasi 17 toenda 31 tozoenda musi wa 14 toenda musi wa 28 saka musi wa 14 panenge pakwana mwedzi apa wouya nezvaunenge wawana toona kuti unenge wawanei. Takutaura kuti mombe yedu $300 handiti. Next report. Next report.